Takangoti komana taremera. Saka pa the moment tachingoti taremera mudzimu yako wangobuda. Wakuti ndakwenda ndega. Yesu atinakwanisa kuteera. Mudzimu wakaenda nasamukuru. Achibva wachidzana futi. Vataurirana zvavakataurirana kubva wafunira nevari kubulawayo. Hapana chakanyanya kudzika. Chakati yakangobudiswa 3000 zikanzi transport 6000. Then kana vauya ne 6000 vanouya kuti vakabata 15000 for 21000. Saka mudzimu uri kuti ndakanga ndichitaura nawo kuti muri kuda kuti ndiri pere hama dzangu, muda kuti ndirambe ndiri musango here. Yazosvika apa sei ko wekutanga ava hatingati muenzanise henyu asi wekutanga yakasvika pa 6000 apo makuti 21000. Zvinonyanya kureba pakuti kudii mari iri kuwanda sei. Kanza iwe wakutoita kunga wane ukama nekwamachena wakaurayiwa zve ndakaurayiwa. Asi maripirwo acho ndiwo here makuti ndirambe ndiri musango apa ndikuda ndi stage yekuti ndakuenda futi pamwe. Vanondipedzera rini kuti ndikapedza kandichida. Kanza hapana kumwe kwatichaenda ndopatiri pakunga uya wakabata mari. Mudzimu nasamukuru wachibva wangu. Saka mukoma haana even kana sendera akazomboendesa pakangoti tichagara pasi tichinyatsokunzwanana. Asi zvaakafunga mukoma akati tichada kuti tizotowe kwamuri mhuka huru mutipewo ngwara. Kana kuti mutipewo munhu anouya wari kudivirenyu pamwe zvingatitirerukire. Isu hazviro kuti mhosva tiri kuiramba. Mwana arimo zveshuwa mugozi. Asi ipapo ndopatiremera chete saka. Ndomashoko andinawo. Asi apa ndingoti tikuudzei kuuya tichatouya mukoma kana auya tichatodriva kuya. Inayo kuti hamunyasi kuzvibata. Inini kana ndakuti bhadharai mombe yangu, bhakiti rangu, njera yangu. Kuitira kuti munhu wabvuma kuti takakanganisa munyika yenyu. Then wabvuma wakuchida tunoyanana neuyo munhu wandakatadzira. Handizvoba? Zvoreva tine handigumiri ipapo. Muswere kuti makuda kusangana. Ndini nenamunyai wenyu pakati penyu. Ndikuyananisai. Ndichivataurirawo kuti zvinotangira apa, zvichigumira apa. Zvinotangira apa, zvichigumira apa. Zvino mukaita mega manje, kana 100,000 munobhadhara. Tinewo mutemo watinawo. Sekuti munhu haaripi nemunhu. Mombe dzacho dzine limit. Makosti acho tinowekerana. Asi kana muri mimi makavakatadzira, hamuna chamunotaura chavanoteera bhozi vana kwakatsama. Asi ndirini ndinoenda pakati penyu ndokubatanidza. Saka imi vanhu matoera kuti takanzi chitange tapedza kuripa. Zvangu nezvoko hazvibatanidzwi. Iye nyakufa wacho mwana wangu. Mabhinya acho wana wangu. Andazvona? Saka gadzira ivhu rangu iri kuti muenge imi. Mukasadaro mhepo dzinoramba dzikusimuka. Andazvona? Saunya marukano wako. Uyo warukano wako. Chasara kutemana futi. Saka imi nerweseri. Isai musoro pamwe chete. Tikuendesa muripo watakapiwa kwamambo. Saka ndikupai mapepa ane muripo achaya. Achacho yariri koko. Ani mazvona? Zadzisa imi izvo. Wanoti wauya tsvagai mota yarimo ndi haya. Toenda tonosangana. Mudzimu iripo ndiripo. Iwo waripo apo. Ndasa mukuru wenyu ndakubatanidza. Tatopera. Ayo tazvinzwa. Pasina izvozvo kunyepa mufuma kwaita. Bozi munhu andofungwa hake kuti ane project yaada kuita yakagumira munzira. Ndopa kutokubatirawo ipapo. Afungo kuti mota yake yakazino yaya ipapo. Wazona? Kana yakutotsera. Zvangu hazvofana kutombozvitaurira uko pakuti tikazotaurira kwangu kukoza kuti kuvhura mutanga nekunanga pano zvamakataura zvazvo tauya izvi tazounganidza tati tinosangana uko wodaidzwa wouya handiti mudzimu wavo unenge uripo izvi mudzimu wavo uripo wogara kudare nemhuri yavo ndauya mhuri yangu vabereki vangu vana mukoma ndisoso ndauya kuti tambira wainawo ndiripo ukationa wombobhuya wanenge wane shunguka ati patangi nekudaroka tozovataurira kana wamboona kuti kana madara muzoda uripwa hakuna ngozi inoripwa ne50,000 ne20,000 zvine limit. Mombe imari mombe 7 ndio nomweka dzakatawo twavhurira kama mapepa acho 7 times 3 imari 3,000 something nema expense maybe 5-6 watopedza uripa zvino kana wazi 20 unoiripa sei. Saka zvangu zvikuya rini